vadikanise chivimbiso chatakaita tiri mumakisamba shosva ndakapera kuti tinoenderera mberi nenyaya iyoyo. Ndinokutendai zvakare nouvepo, ndinokutendai nokudzoka zvakare kuchirongwa. Ndiri kuona kana vadare vedu varipo zvakare vadzoka. Ndichangovakumbira kuti vangoti do mazita avo kuti taitandadzana nawo svondo rakapera havapo nhasi. Totanga nemimai. Tinotenda. Zita rangu ndinoitwa Eva Nice Munando, ndinoshanda nesangano rinonzi Female Students Network. Tinokutendai. Mazvita Dhoku, ini ndinonzi Temba Nzounenda, ndinofara kuve pano pachirongwa. Tinokutendai. Ndinofara kuva pano pachirongwa, ndinoitwa Elizabeth Chiguvare, ndiri development practitioner kuona nezvekubudiriro nekuvandudzwa kwavanhu. Tinokutendai. Kudadirwa kuita sei ndo mubvunzo wanga uripo, asi takanzwa mhinduro dzakasiyana-siyana. Mai Chiguvare, takanzwa mhinduro dzakasiyana-siyana. Svondo rino munoda kuti kudi panyaya yekudadirwa kuriko here? Asi svondo rakapera kwakanzi kuriko. Amheno svondo rino Aiwa, kudadirana kuriko, zviro kwazvo kuriko. Ndichipa semuenzaniso kunyange kumadzimai, tinoona kuti patinoungana paya tinenge tichidadirana, kurakidzana zviwanikwa, kurakidzana maachievements. Umwe munhu aitsanangura kuti kudadirwa chaiko kuriko kuti ukaenda kumba kwomunhu, handizive unogona kukuona sekusadadirirwa kana kudadirwa. Kuti wangoenda kumba kwomunhu, zvimwe hauna kunge wataura kuti ndiri kuuya ikoko kana kuti hana kukuti uya ikoko. Wosvika munhu uyoyo ane urongwa hwake, ane zvaari kuitawo. Umwe munhu anogona kutoti ndakadadirwa nokuti pandakapinda akabva atora mubhaketi rake akatanga kudiridza muriwo kana kuti akabva adaiso. Asi wasvikawo munhu aine urongwa hwake kuti asikana muchangosvika, asi masvika ndakuda kutobuda, ndakutoda akabva angosvika akabva atobuda, ndakadadirwa asikana. Saka kudadirana kuriko, asi kune kumwe kwateichiri tadadirwa, asi nedzimweni nguvawo tinenge tisina kudadirwa. ndizvo mashoko makuru kuti vauchiremako kwataurwa naMai Chiguvare. Tingakuti kudadirwa here? Nekuti kana wangoyere kana wasvika, tinoziva kuti munhu wese ane urongwa hwake. Nhai tasvika here isusu pekuzvinzwisisa? Tinoziva kuti vatorwa vakaita sevarungu vanobatana neappointment kuti manga musina kundiudza, manga musina kundiudza. Kuno kuchivanhu ukangosvika ukanzi komangouya ka hamuna kundiudza, zvinogashirika here Temba? Pachivanhu zvinonetsa. Handiko. Nenhau yekuti tichibatana sevanhu pachivanhu chedu, kana munhu achinge atosvika haachabvunzwa kuti tokubikira here kana kuti mavingei kana kuti madita. Akutotangira ipapo tichienda mberi bhozi tinoti tiri vanhu vamwe chete. Asi munongoziva nemazuva ano zvaakuitika zvawanda, zvimwe zvanga zvisingaitiki kare. Unogona kuuya kudhara zvanga zvakanaka chaizvo maichisamba kuti waigona kungotanga rwendo rwako kubva kumusha kuti ndambosuwa taundi kana ndiri kunotengesa madomasi kana fodya. Izvezvi nguva ino ndeyefodya. Fodya yanonoka kutengwa, ndaakunorara kwamukoma ningi. Asi unogona kusvika mukoma vari kuenda kusemina kukariba, vakasimuka hatingati vadada. So dzimwe nguva semataurirwo akaitwa svondo rapera nemumwe mutauri kuti kumwe kudadirwa kuri mupfungwa dzedu. Saka izvozvo ngatizozvichenjerera izvozvo kuti tinogona kuisa kudada pasina kudada. Ndanga ndichifunga kubva svondo rakapfuura kuti rimwe shoko rinonyanyoshandiswa nevanhu rinogona kufanana nekudadirana kuita sei. Rimwe inzwi riri padhuze, kuvhairirana kana kuvhairirwa. Handiti kwekuti unogona kuti ndavhairirwa iwe usina kuvhairirwa, ende unogona kuvhairirwa zveshuwa kuti waisirwa chikafu patebhuru unogona kubvunzwa kuti makachijaira here ichi kwenyu. Kuvhairirwa ikoko, because kana wanga watochibika ka uchiziva kuti handauchijaira, dai wandibvunza kuti tine chakati nechakati, tokubikira ichipi. Ukazondibvunzira ipapo zvashata. Touya zvenyaya yakakurukurwa svondo rakapera iyaya yekuti magumbezi, kuwachwa kwemagumbezi kuvhaira here kana kuti kudada here. Mukaona maakuzvitaura kuti wachai magumbezi aya nekuti vanzonhenda vafuga kana kuti vakuda kuenda kana kuti vaenda kwakuvhaira. Asi imi kana muchiziva kuti kana vaenzi vedu vachinge vataramuka tinowacha, kasara ikamuburitsa kamaonekana neni mati bye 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 bye. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Asi zvimwe zvacho ndofunga tinozviremedza, zvimwe zvacho tinozvipa mutoro wakareba chaizvo, nekuti unenge uchida kuenda kuinterview uda kuenda kuinterview pauya muenzi ikoko kuinterview kuri kunzi hamufaniri kunonoka. Interview ichapa sarudzo yeupenyu hwako kuwana basa kana kuti kwete. Unogarira here kuti ndingazonzi ndadada?
iroro ririro basa rawanga watarisana naro. Ini ndiri kufunga kuti sevanhu vatema tadii kumbopagadzirisa ipapo. Panogadzirisika here kunzwisisa kuti zvanga zviri muurongwa? Ndinobvumirana nemi Mai Chisamba. Svondo rino ndauya ndakachinja mafungiro. Ndanga ndichiona sekuti zvinogadzirika nenyaya yekuti pfungwa dzedu ndifunga zvakanyanyira isu kune vechivanhu, nekuti kazhinji hatibudirane pachena. Pauri kuti ndavhairirwa dzimwe nguva rega ndikupe mucherechedzo Mai Chisamba sezvamataura zveinterview, asi tomboti pane vanhu vaviri apa handiti? Uyu ndamumhoresa ndichifara, uyu ndamumhoresa ndakadzikira izwi. Dzimwe nguva pane zvinhu zviri kundinetsa zvandisingagoni kumubudira pachena kuti iweweka handigoni kutaura newe. Saka iwe ukazviona usina kuzviziva kuti ndizvo zvandiri kufunga, wobva wati ndavhairirwa. Saka inyaya yekuti vanhu vabudirane pachena mafungiro edu nezvatiri kusangana nazvo. Saka kana zvisina kutaurwa munhu anobva zviti ndadadirwa. Zvakafanana nyaya yechikafu yataurwa iyi. Dzimwe nguva hazvigoni kuita zvakanaka kuti tokubvunzai kuti muri kuda kudyeiko, komuneiko, mumba menyu ndingaziva zvirimo, nekuti pachivanhu chedu Mai Chisamba vanhu vaidya zviripo. Asi mazuva ano nenyaya yekusarudza nekuti hatitaurirane zvepachena, ndakunzi ndavhairirwa nenyaya yemafungiro angu nezvatinotadza kubudirana pachena savanhu. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa. Isusu donzo rechirongwa nderekuti isusuwo ngatisumukei neupenyu, ngatisvikeiwo vadiki vanoti level, ngatisvikeiwo palevel yekuti kana munhu akandibvunza haana kundidadira. Munoziva here kuti kune zvimwe zvekuti wadya unoswera wane mudumbu? Saka kana munhu akandibvunza kuti munojairana nazvo here, kudada here, kana kuti munhu ari kutonditeetera kuti pamwe ndinogona kuvhiringidzika, pamwe munhu anoziva utano hwako. Saka ngatiregei kungofunga nguva dzese kuti vakati makajairana nazvo here unzi hanzi vanga vabika spaghetti. Hapana zviri muspaghetti starch yega kaiya, hapana chinombochamisa. Handiti ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita yenyu vadikani, ongoro netsvakiridzo iri kurakidza kuti dzimwe nguva tiri rudzi runongopanana mhosva. Ndizvo saka muchiona kuti hatinyatsonzwanana semhuri, hatinyatsonzwanana paushamwari. Hamusati mamboona kuti vamwe kana muchitamba muri vatatu, vamwe vaviri vakaswera vese, ushamwari hwacho hunotoita kunge wasuruka kuti vambenge vachitaurei. Saka vanga vachiti hatigoni kudaroka. Ndikuye pamuri amwene. Chandakaona kuvanhu isusu vanhu vatema, kune vamwe vanhu vane moyo mupfupi. Ndinorevera mungave mumhuri kana muzvitendero chaimo. Izvozvo zvinoita kuti munhu nguva nenguva paanenge ari anogona kufunga kuti adadirwa mumaonero ake nemafungiro, zvichienderana nezvimiro zvinenge zviri panzvimbo iyoyo. Semuenzaniso, toti munhu anenge atoona kuti kumhuri kwangu adadirwa kana kuti avhairirwa, obva ati regai ndiende zvangu kana kuti kuchechi. Vanhu vazhinji vane mufungo wekuti tikanga taenda kuchechi, kuchechi kune vanhu vakanaka. Saka wosvika kuchechi kuya ndokune muenzaniso kunzi nguva yezvegumi yai, zvonzi wane mari dzakati kana kuti wane mari dzakati kana kuti wane mari dzakati. Kwekupedzesera zvinonzi kunotaurwa mari dzepamusoro kwekutanga, kwozopedzeserwa zviya zvekunzi wane madhola ndiwo wanoenda kwekupedzesera. Saka vamwe vanhu nekuti wane moyo mupfupi anonzwa kunge adadirwa kunzi wane madhola, asi munhu ari kutopawo chaainacho. Ndizvozvo, asi anenge aine dholawo here? Anenge aine dhola. Saka ndizvozvo. Konai unorambireiko zvauinazvo? Ndorawinayo. Ende ivo havasi kuda kukuomeserai. Vari kuti vane ma1000 uyai apa, vane ma500 uyai apa, vane madhola uyai apa. Nokuti kana taenda kuchechi tiri kuti tiri pamweya mumwe chete, vanowana nevanoshaya nevanodini. Zvino kana taakufunga manje kuti nekuti vapedzesera kutaura dhola, saka tichavataurira mana mufundisi kuti mangwana chitanga ine dhola, kuti vane madhola uyai apa, vanosumuka here? Indava muchinyara nezvamuinazvo. Ehe, asi mataura zvakanaka vamwene vauchirirwa here ava? Varume vanodadara. Sei ndadaro? Munenge maroorana muri kumusha, mese muri kugara kumusha mukadzi nemurume. Murume ana basa rari kusenza, muri kutokanya zvidhina muri kuita zvinhu zvenyu pamwe chete.
murume ozodedzwa ona hanzvadzi yake chiuya kuno kuHarare ndi usenze osenza pamatotanga nebasa riri pasi pasi achingokwiridzirwa achidaro uriko kumusha paunozoda kutochirega nditeerewo kuHarare kuya uri kuona vana tete vatotsvagira hanzvadzi yavo mukadzi mutsvuku akatodarika iwe paunozoti aiwa murume wangu wakutonzi aiwa kamai hamusina kuti hamusisiri klasi yehanzvadzi yangu here saka kudadirwa kwakatooma kunoitwa munyika ndizvozvo mashoko makukutu zvinoitika asi regai tienzani tigadzirise kutsvuka handi kunaka handitika chinonaka imwoyo wemunhu kune vamwe vakazvarwa naMwari vakatsvuka kune vamwe vakazvarwa naMwari vari vatema zvakafadza Mwari ngatizvigamuchirei chatinotarisa mwoyo asi vana tete sekutaurwa kwaitwa nemuroro wangu uyu kuzotsvagira kuti level yemurume wangu regai vanhu vanodanana vadanane vataura vauya nenyaya yakanaka kunzi varume vanodada asi vamwe vanotiwo futi madzimai anodadawo chaizvo vamwe vaitaura kuti kuchengetwa nemukadzi unodadirwa kupfuura chimwe chinhu ichokwadi here Temba? Regai nditi hakuna asina mukana kana simba kana wabatwa shaya here ndakandida kusarudza mazwi vanhu vese vane kamudadiro kavo saka ngatisachenesei munhu nekumutarisa chete handiti ngatigadzirisei unhu hwedu nyaya yataurwa namai inyaya inosuwisa dambudziko ratinaro nderekuti tinoona kudadirwa kwemukadzi kana iri hanzvadzi yangu yadadirwa kana kuti ari munin'ina wamai Chiguvare adadirwa ndopavanoona kudada kwavo asi kana ari wemumwe kana iri hanzvadzi yako yadada huone kudadirwa kwemuroora wako ngatigadzirisei unhu hwedu isusu vanhu kozoisa isu vacho vanoti tadadirwa ngativei nepfungwa yekuziva kuti kudada hakuna zvakunoburitsa handitika tigoti kana wandidadira zvinongopinda nekuku zvichibuda nekuku kana kuti ndinozviona nemaziso aya ndoavhara ndatozvikanga ndokuti upenyu huende kumberi kana muchida kuziva kunodadwa chaiko chaiko iyoyo nyaya 1 yataurwa namai iyoyo inoitwa nevarume nevakadzi zvose kana uchida kuzoziva kudadirwa bvunzai vakadzi vese vari muno kuti akamboenda kusikero kunodadirwana zvakaita sei kusikero kana kuruwadzano muri panzwisisa nzvimbo idzodzo dzinodadwa because kune vanhu vanenge vaine pfungwa dzimwe chete idzodzo dzinokupinzai mumakwikwi asina basa dzinokupinzai mukuda kuzvisimudzirwa pausina kusimudzika dzinokupinzai mukuita godo nemunhu Temba akundivhundutsa muomberei maoko hanzi ari kutsvaga kwedu madzimai iye haende kusikero akutaura zvekusikero haende kuruwadzana akutaura zvekuruwadzana hero jira kufuka kana kuwarira mai Chiguvare yataurwa iyo nyaya yekuti madzitete ichokwadi chisina kumbogombedzerwa ichocho pane nguva here inokwana pawanano yevanhu yamunoona kuti asi apa pakabopwa dhongi nemombe apa nokuti apa vataura zvelevel kaya inditourawo mazuva munoshandisa kuti aiwa vakasara vari kumusha mauyawo zvenyama atekera nemanga enyu muri kutsvaga baba atekera vachinja havasisiri vavo zviriko here izvozvo baita basa Dr. Chisamba kudadirwa kwerudzi rwo nekwemhando iyoyo zviriko kuti mumwe wako chaiyewo waimbofunga kuti tiri mulevhori imwe chete kana akafunga kuti iye asimudzirwa apa neimwe levhori yepadenga kana kuti amupanda umwe wausiri iwewe anogona kukudadira umwe munhu wandaitaura naye nenyaya yekudadirwa aitaura kuti kudadirwa dzimwe nguva chinenge chiri chokwadi chaicho asi chokwadi chacho chinorwadza kuchiitirwa nemunhu waunoda kuti akuudze kuti une manga anenge atoripo manga acho kana kuti mugezero wakaitawo kuti usvike kuofisi kwangu hazvichaenderana nelevhel nevanhu vandaa kutamba navo inde chinenge chiri chokwadi munhu anenge achitonyara nezvawakapfeka izvozvo saka ndinofunga kuti isusuwo tinofanira kuzvisimudzirawo nekuonawo kuti aiwa apa handisi ndashorwa asi kuti ndikuda kunzi ndisimukewo levhel ndinoitawo sekunge ndinoenzanisa mumwe wangu kuti asanyara neni ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa nai vari muwanano sumukai nevakadzi venyu sumukai nevarume venyu vana mai musangoita basa rekunopururudzirana babaka kuti aiwa vagirajueta nhasi aiwa taenda maenda vanopururudza kuswera mangwana maenda kunopururudza nemiwo ita wechikoro kunyange ana baba
ngatisumudzanei kudanana kwamakaita, rudo rwuyo rwekutanga ngarurege kusiya wanano yenyu. Ngatisangane muchikamu chinosara. Vadikani, nyaya iri pano sambotaura kuti chikurira majasi. Nyaya yekudadirwa. Ndiani anokudadira? Ndiani ane chikero? Ndadzi vamwe vachitaura kuti mukadzi wacho anenge akanaka, murume wacho anenge akanaka. Regai ndikuudzei chokwadi chisingarwadzi, hapana munhu akaipa. Nekuti Mwari zvavakasika munhu ka vakati zvakanaka. Saka iwe wazoudzwa nani kuti munhu yako haisiro yakanaka? Azokuudza kuti musoro wako hausiro wakanaka ndiani? Zvakafadza Mwari ndo zvauri. Saka musatambudzike zvenyu. Regai ndibouya kwauri Evanice. Ndizvozvo maichisamba, ndoda kumbotsigira ambotaura pekutanga achiti zvinoenderana nemwoyo mupfupi. Ndoda kuwedzera ndichiti nepfungwa zvakare. Pfungwa dzedu ndo dzinotiudza izvozvo kuti hazvina kundijekera handidadira. Nekuti handina kunge ndaziva kana kunzwisisa zviri kuitika pakati pedu. Mungava muri mumhuri, mungava muri muwanano chaimo. Kana wadadirwa, ndoda kungoita sekuti ndinopa advice ipapo, iwe simukawo. Ngatiwei nekutaurirana. Ndambotaura paende kati nyaya yekufunga kuti wadadirwa kana kuti kuona unge wadadirwa. Ichokwadi chimwe chisina kutaurirana pakati pedu. Kuti izvi zvamuri kuita handina kuzvifarira. Kana inini handina kukumhoresai nekuti paya ndakanzwa kuti makati zvakati kwandiri. Ndopfungwa idzodzo dziripo pakufungirana kwechokwadi chisingatauriranwe pakati pedu. Mashoko makukutu. Hanzi ngatitauriranei. Wongororo netsvakiridzo inoti takaunzwa vamwe mbuya vanga vauya vaenda kunogara vanhu veruzhinji uko, vaenda kumwana wavo mukomana, asi mwana wavo musikana ari ikoko. Vakabvunzwa nemuzukuru kuti taakukugadzirirai tii gogo, munoda mapisi mangani echingwa? Vakabva vafonera mwana wavo musikana kuti munditore, ndadadirwa panapa ndikubvunzwa mapisi echingwa. Kudadirwa here Temba nai? Kudadirwa here kana mabvunzwa kuti gogo tokupai mapisi mangani kana kuti sekuru tokupai mangani? Handioni kudadirwa. Chandingatoona pamwe chakakanganisika apa ukama uri pakati pagogo nemuzukuru bosi, kana ari muzukuru wavanoda wavanotamba naye mazuva ose, kana kuti nguva zhinji. Handiti panotaura muzukuru wavo vanoziva zvazvinoreva. Muzukuru panotaura gogo anoziva zvazvinoreva. Iyewo anofonerwa unzi uya unditore, anofanira kutora mukana iwoyo kugadzirisa ukama hwevanhu kuti amai kwamuri ikoko ndokwe mwana wenyu, ndichazoya ndokutorai mazuva andakataura akwana. Mashoko makukutu muchire maoko. Ataura mazwi akadzama Temba kuti ikoko kwamuri ngatiregei kudadirana chiparadza mhuri. Nekuti munoona kuti munhu mai vari kugara nemuroora wavo vauya vari kurwara, iwewe vatete unobva kwauri kubva ikoko netuma chips, unzi madya here amai, makaguta here, kuenda navoka, enda navoka nai, wako wabvunza kuti vakaguta here. Unaiona sei Chigowari? Maita basa Dr. Chisamba. Nyaya yekudadirwa iyi ine hondo. Ini ndiona sokuti sezvataurwa nemutaura abva kutaura kuti hakusi kudadirwa kunzi waverengerwa mapisi, asi ndakuona sekuti tinofanira kuti tinzwisisane. Kunzwisisa kuti uyu munhu uyu mhando iyi yemunhu iyi ndikatoibvunza ndatoidzinga pamusha pangu. Kune vamwe vanhu vavechikuru vatorinewo mafungiro avo nemaonero avo kuti ukandibvunza kuti ndokuitirai tii here watiroda kundinyima. Saka wongomisira rofu racho rechingwa ipapo, hauchamubvunza kuti mukuda mailo here kana kuti mudaro rooibhosi, isa ipapo ivo vosarudza zvavari kuda. Kana vachida kumwa 6 avatsamwere kuti ndiri magaisa here ini, ndiri magaisa here ini wamaindisira rofu. Ndozvandava kuti zvaakuda kunzwisisana. Ndozvandati zvaakuda kunzwisisana. Kune vamwe vanhu vaunotoziva kuti uyu munhu anonetsa kufadza. Saka munhu iyeye oda kunzwisisa kuti kana ndichida kuti ndimufadze asafunga kuti pano ndadzingwa ndomubata sei. Ndizvozvo mashoko akanaka. Hanzi tikangodzidzana tikazivana shoko riye rekunzi ndofunga ndadadirwa rinobva. Regai ndiipa mwana wangu uyu. Ya ndonoti panyaya yekudadirana paya. Inini maitiro andinoita ini kana kuti unhu wandingaratidze kune mumwe wangu, ndinofanira kuti ndiite chinhu chekuti inini akazondiitira izvozvo handibatikane nazvo.
saka ndoona kuti panyaya yekudadira apa isusu sevanhu unofana kufunga kuti chinhu ichi ko ini ndiri ndikuchiitirwa ndinofila sei, ndo maonero andinoitawo ndizvozvo kuti aiwa kana ndiri nini ndiri kuzviitirwa ihondo here. Pfungwa dzako iwewe ndo dzinotaura izvozvo kuti apa wadadirwa apa hamusati mamboona kuti munoenda kana kunobvakacha. Asi varume regai ndimbokuendai kudivi kwenyu, varume vakawanda havanyanyozvitarira nai mai vanotaura kuti apa tadadirwa apa, hamuna kuona kuti havana kufara. Ika ko kana munhu akanga akuita kana kuti 2 hours achibika tii, tiri kubika imakangoigarira chete, akasika kudadawo here ikaka, zvinogoneka here? Inini ndakadadirwa. Kana zvichinzi hakuna kudada kuripo. Inini ndakaona musikana wandaida kuroora ndichiri mukomana, ndobva ndaenda kumba kwavo naye musikana uyo. Ndobva vandibvunza kuti unobvepi kumusha, ndobva ndataura. Pandakataura kuti ndinobvepi, vakabva vati iwe chimbobuda mba munhu. Ndakabuda mba, vakasara nemwana wavo vachitaura naye. Saka ndakaona nguva yacho yareba, ndakangogara panze. Ndakadzokera ndakagogodza padoo. Ndakasvika ndakati aiwa inini chii? Ndagara nguvawo panze ndanchida kunzwa kuri sei mumba umu. Zvikanzi inzwa iwewe shamwari, zvauri izvozvo siya mwana wedu ari ega, ibva pano. Ndabva ndaenda ndakufonera mwana wewe akundiudza kuti shamwari rowero yandakaitwa kuti kungoenda kwandakaita naye kumba kwavo akasara achitorohwa futi pamusoro pazvo. Anga akura zvakadini? Angatokura ne21 years. Saka imama ngoenda naye kumba kwavo taita topfuura nekuna tete vacho, asi vava vasingazive rudzi rwavo. Mama darika kamugano, manga musina kuita tsika chaidzo, manga madarika mugano, nekuti ikoko kwamanga maenda kwatete ndokwamaifanira kuperera, nekuti manga musiri mukwasha wepo, panga pasina ataura kuti muri kuuya. Izvozvo mutsika nemagariro kushora, dai vakatorova imimi. Asi yezvino makazorora zvavo mumwe mwana wangu ka. Aiwa tinotenda makorokoto kuna mai vari kumba. Mama varume vanodada. Hanzi chii kuna varume avo? Ndakambosangana nenyaya yekuti muri kugara mumba semurume nemukadzi, muri kushanda mese, muri kuchengeta mari pamwe chete. Mari yakwana maitenderana kuti kana mari yedu yakwana toenda tunoroora kumusha kwedu. Wasi maigara mese? Taigara tese. Mari yakwana iya yakazongotorwa yese yakaenda kunoroorwa kune umwe mukadzi. Toti murume yana udadira mai. Chimbova uchirema kwamwena. Asi chiregai tigadzirise. Kana manga maita izvozvo, manga machaya mapoto. Mukuchaya mapoto, hausi musha wenyu, hamusi vepo, hamuna kuwanikwa, hamuisi pfuma kubatanidzana nemumwe munhu. Akakuonai, dai ndikabwereka chirungu, akaita take advantage of you. Nekuti hamuna wamunonotaurira ka? Kuti ndakachengeta mari nemunhu uyu, haasi murume wenyu, haasi hama yenyu. Kuchaya mapoto kwakaoma, unodadirwa nguva zhinji. Vazhinji vanochaiwa nawo mapoto, vangave varume, vangave vakadzi, ndiwo unenge uchitodzidzirwa semotikari yedriving school. Vadikani munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata, asi handigone kupedza chikamu chino ndisina kukutendai neuvepo hwenyu. Ndiri kuona pano pane maofficials edu ari pano, pane shamwari dzedu dzakawanda dzabva nzvimbo dzakawanda. Regai nditende vadare vedu vachikaira chirongwa zvakanaka. Mai Chiguvare, Baba Temba, zita rako rakarebesa Temba. Eva Nice, tinokutendai. Zvakadii kusangana zvakare shondorono yapanguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.